Pamusoro yevadare. Eh, inini ndakabva kumba ndichienda kumashopu. Ndikasvika ndikanogara pamashopu. Taurisai Taura musoro wenyaya yawakakwirira dare first. Wakatukwa here wakadii? Sabhuku ava vakandirwisa vachindinanga uroyi. Kurewa vanhu makandirwisa muchindinanga uroyi. Pamusoro yedare. Eh, nyaya iripo zvekuvarwisa vari kunyepa asi yekuwananga huroyi chokwadi nyaya yakaitika ndofunga ndingatsanangudzi zvangu eh, yakaitika 2015 ava ndisekuru ava kumunin'ina wangu saka tiri kumunda vakauya kuzokumbira munda kumunda kwedu tichirima mumunda ivo vachirima fodya nechirima fodya 2012 ndandikatanga kurima fodya avakazoya kumunda 2014 2015 inini ndiri kumba mvura yakarara ichinaya mvura yakarara ichinaya mumunda umu ndiri kumba kusiye ndino zvandikaona kumunda kwangu ndichibva ndamhanya kuenda kumunda Zvitaurei zvamakaona. Eh, ndichibva pamba ndichiyambuka rukova Ndikoti yambuka irikowa ndakaona inini paside pemharadzano apa panga pakakurwa pachibva padururwa mufuwa mufuwa wakakurungwa usina kuibva ndichibva ndateera tsoka dzavo vari two nomunin'ina wangu nomunda mangu ndichibva ndakwira pachuru ndichibva ndaona ini pachuru paye futi zvandaona kurodhiko zviye zviye zvakakurungwa futi bva vachera futi kakomba mumunda mangu ndobva vadurura futi mufuwa wemo ndochibva vachipinda pakati peraini ndokubva vachitanga kudonhedzera dzinde by dzinde vachidonhedzera mufuwa uye kusvika vabuda kunze nguva iyoyo ndakavabata achiri kumunda vanga vasati vabuda kumunda sezvo ini ndakanga ndazviona ndiri kumba uku chibva ndavadaidza ndakati jasi neyokuweti uyai kuno ndokubva vauya chibva ndati tarisai zvaitwa mumunda mangu zvakanaka here zvamaita izvi ndokunzi zvaa zvakaipa shuwa izvi ndikati tsoka idzi ndikudzionere tsoka idzi chibva ndabudawo muemui chibva ndaenda kumba chibva ndanoudzawo madzimai angu chibva tazodzokera kumunda chibva tazviona tese kumunda kwekuye chibva ndazinoudzawo sabhuku akanga aripo panguva dzacho asi kuti tizotongana navo handa kutongana navo chakazonyanya kundirwadza manje kuti nhasi vataura zvokuti ndanga ndada kuvarwisa ndakasiya kurima foja 2018 nokuti ndanga ndakuti ndakarima foja foja yaive yacho yakagadzirwa zvo zvacho takaenda nayo kufuro yakasvika kosviba kunge bhutsu idzi patikati bhera foja yoyo pakabuda tumweyo tuyo tunonzi maraki raki tuyo tuyo tanga twakawanda mufoja imomo kudarika chi darika masizha efoja saka tabhera foja yetaenda nayo ndobva yanosvika bva yanosviba 2016 17 18 makore ese 3 apa ndairimira foja ndairwara Zviye zvikaitwa kumunda zvezvi chibva ndati ah, foja inogona kundiuraya nezvakaitwa nevakomana kumunda ndibva ndasiya kurima foja 19 20 21 22 handairima foja saka pandikazogadzirwa chigaro chibva ndanzi nemadzimai ah, honai vamwe vari kubuda nefoja vamwe pana havana kuvaka saka isu tiite sei tirime foja tivake shuwa ndakatedzerawo zvakataura madzimai tibva taakurima foja ndichingopedza kukohwa foja yeni ndichingopedza kupisa ndichibva ndarara zvadzokera futi saka chakazonyanya kundirwadza mai nasekuru ava manje chekuti gore rinori ndati ndirimewo foja futi tasangana musango ataudza tine three years ataure tese papa tasangana musango tiri kutema huni gore rekutanga ndakaishaya ndakutaura nomunhu ndikati ahoraiti zvakanaka ndobva ndadzokera futi musango ndatema dzimwe two roads kubva kwarara kuchinaya apa mangwana acho kuseni kubva wamuka ubva watakura huni dzangu dzedzi asi taitema tese huni musango achiona kuti ndiri kutema huni ndobva vanotakura huni dzangu dzedzedu ndobva vaenda nadzo mumba kwavo ndichibva ndazotera sikoro wengoro yavo manje chibva ndasvika pamabhaundi pavo ndikuona huni dzangu dziri papi dziri papa chibva ndavati ah, yo pavakandiona chenda kumabhaundi kwavo sevanhu vasingataudzani vakabva vati kumabhaundi kwangu kwaitika ikoko ndikati ah uyai kuno ndokubva vauya ndati ko huni dzangu dzimadzitakurei ndokunzi izvo ah huni idzi ndadzitengeserwa naclever achitaura mwana womunin'ina womukoma wangu akati akutengeserai huni asi mimi pataitema huni idzi tiri tese musango makamusana huni ndiende kutema huni ndobva ndangosiya zvakadaro pai pai chibva ndaenda kumba ndo nyaya yakaitika iye kuti ndakavarwisei ndakanga ndatodaidza munin'ina wangu chimutaura kuti ndakuti ndikuudze chinondipa kuti ndisataure neavo sekuru avo kwete ndakavarwisa ndakati iwe munin'ina wangu yakuno ndakuti ndikuudze chinondipa kuti ndisataure neavo Alright, sabhuku. Akuru. Eh. Manzwa zvarondoyo nasabhuku. Ya tazvinzwa. Pane pamupokana here? Eh, zvese ndiri kupokana nazvo. Zvese. Mumunda mawa ndinombera ndarenda ndichirima foja mumunda mawa. Munin'ina wavo Jasi wavo vari kuti akandipa munda wavo ava achindirendesa haana kubvira kumbondirendesa munda wavo. Havana kukushedzai Kana kundishedza. Nyaya yekuti uya uone zvinhu zvaitika mumunda mangu izvi, havana kumbondishedza. Inyaya yandakangonzwawo. Right, ko yerasi yehuni? Yehuni iyi, inini ndandakagara kumba kwangu. Pinda straight. Yehuni hamuizive futi? Zvese zvavataura kunyepa. Yehuni ndiri kuiziva, ndandakagara kumba kwangu. Ava vakanoti usina zvenyaya iyi. Makatakura huni dzenyu? Huni ndakatengeserwa. Ndati makatakura huni dzenyu? Ndakatengeserwa. Alright, makatengeserwa, hongu, mavhuma, ndazvinzwa, makatengeserwa. Mazoziva kuti ndedzani? Makazoziva ndedzani? Ndakazviziva. Makaziva ndedzani? Ndedzavava. Ndedzavo. Vauya, ndobva ndavati, a, ndatengeserwa, tiendei tese kupi? Ko, alright, Tengeserwa. ndoda kubvunza zvataura naMurewa. Paitemwa huni, makaona Murewa vachitema huni musango? Murewa ndakamboona vachitemawo zvavo kumwe kusiriko. Makavaona here vachitema huni? Murewa ndakavaona vachitema kumwewo Alright. kusirikoko. Ndoda kudzokeredza mubvunzo wekuti manatsonopindura. Amurewa makaona vachitema huni here? Ndakaona vachitema. Huni ka, makaona vachitakura here huni? Ai, zvekuzotakura Hamuna kuzviona? Hamuna kuvaona? Handina kuzviona. Pamaitema imi maitei? Pavaitema ava, imi maitei musango? Ini ndaitemawo. Maitema huni. Saka sango redu ndoriziya, hamungatadze kuziva kuti apo Murewa atema huni. Sango redu ndoriziya. Kana kwamaitemera ndikupi nai Murewa? Tatema kunozunda kwaMarere. Ndikuziya, hamutadze kuonana. Mamusingaoni here aMurewa avo? Ndiri panapa. Munda uyu munda wamukoma wavo. Aiwa, pindurai mubvunzo yangu. Mubvunzo yangu ndeine basa. KwaMarere ndokuziya. Ini ndiri kuzoona kuti imimi muri pano, aMurewa variapo, tiri kuonana, mamusingavaoneni? Ai, ndandavaona ipapo panguva iyo. Inga mabvuma ingwani. Aiwa, panguva iyo ndandira kuvaonawo pakazotemiwa huni. Aiwa. Dzefoja hadzitemiwe kamwe chete. Mabvuma inga wani, mukuru. Aya, huni dzefoja hadzitemiwe kamwe chete. Huni dzefoja nhasi ava ndogona kusangana navo parimi dzekutanga. Mira kamurume. Inga ndini kukubvunzawo ingwani. Chokwadi. Amurewa hamuna kuona achitema huni? Ndikaona vachitema. Alright, saka that means makaonana. Kuona vachitema huni ndikavaonaka, asi Alright. Bvunza yenyu. Da kubvunza kuti kuyu Mureva vatera huni dzavo kumba kwenyu, chii chakazoita? Makazoita sei? Ndakavati, a, huni idzi ndatengeserwa naCrave. NaClave. Saka zvanditengesera, imi zvamukutete dzenyu, tiendei tese kuna Crave. Zvikanzi neva, aiwa, mira ndinovaona ndega. Ndikati, o, alright, hapana chakaipa, endai mumuna muuye muite sei, andidzosere mari yangu, imi motakura huni dzenyu idzi. Aiwa, handina zvandiri kutodziita, ndakatogara 2 days sure huni. Vakazozitora huni? Havana. Havana kuzitora. Havana kuzitora. Ngatidzokei kumashure. Zvazopa kuti munzi munangwe uroyi, ngatidzokei kumashure. Zvehuni izvi ishungu dziri kubata kuti munhu akuramba achindijairira. Nyaya tinenge takudhaivhita nyaya zvedu, ngatiendei panyaya yeupfu hwakasanganiswa huchishandiswa mumunda. Hamuna kuonekwa here naMurewa muri mumunda? Nokuti ka uyu anogona kuve akwirwa dare achinzi andinanga uroyi, but ataura zvaataura zvinoda mibvunzo yakawanda inoda kupindurwa nemurume upi uyu kuti tizive kuti zvichiva baba ava ka pakunangai. Imimi musi wamazowanikwa muri mumunda mune munin'ina waMurewa ava, handiti havana kuona here mumunda murimo vakakuratidza kuti ona zvaitika mumunda mangu izvi? Havana kundiona. Havana kuona here? Ndandisina Murewa ikoko. semananga ava ivo musisa kwavaudza kuti uye muone zvamananga zvamaita izvi. Panguva yacho iyoyo pandikaona zvinhu izvi, vanga vari two vari munda nomunyin'ina wangu, pasina 10 meters kubva munda mangu. Vanga vakamira munda nomunyin'ina wangu, ndomanga vakamira vari two. Ndopandikavadaidza. Vamwe vati chii? Ndakati, uyai muone zvati munda mangu muno. Vakauya here? Vakauya vese vari two. Ari kuramba. Vakauya vese vari two, vakazviona. Regai vazvipindurire. Aiwa, handina kuuya. Hamuna kuuya? Handina, ndandisiko kumunda kwavo. Ine handinobva ndarendeswawo munda nomunin'ina wavo avo. Musarambe tangai maziva kuti kumashure kwenyu kuno mumwe munhu amami naye kuti achashedzwa mudare. Anoshedzwa, ndozvifarira chaizvo. Ndikuzvifarira. Anonzani? Jasi vari kutaura. Handiti Jasi wacho munin'ina wenyu? Saka Jasi anofanira kunge aripo pamakaonekwa makapinda munda maJasi. Hai, ndinizvo handizvizivi. Hamuzivi? Asi amuziva ndechekuti ari kunanga uroyi? Chakonzeresa kuti munangirwa hamusi kuziva? Handisi kuchiziva. Chatiri kutaura nezvacho, upfu husina kubikwa. Handisiriri ndikadira upfu. Hamusirimi. Ko mazodzokera kuma zvinhu izvi zvatangira mumunda ka? Zvakazodzokera futi mukuni kunharaunda. Kunharaunda. Wakasvika donhera zvipinza muchi kumusha ndi ndizvozvo. Eh, patakangoti yambuke rukova. Rukova. Hamuna kuudzwa here? Hamuna kunzwa zvichitaurwa here munharaunda? Inini nyaya iyi ndikatozongoita yekungonzwawo kwete Zita raiswa mukati nderani? Eh? Zita raiswa mukati nderani? Handina zita randakanzwa ini. Ndakangonzwa kuti kumunda kwadiwa chii? Kwadiwa zvinhu chete. Homa angonzwa kwadiwa zvinhu. Eh, kwete zvekuti. Inini semama ane makore ese amusingatauri. Eh, inini muzukuru wangu uyu chikutaura chokwadi. Aiwa ka. Pindura kamwana wani. Uya apinda mwana kunzi sei makore aya ese mamusingatauri muzukuru wenyu. Chikonzero chii? Nyaya yakaitika kuti ndi ava vainasiri ndikatanga kuti nditaure navo. Ava vakatuma atete vangu vanova amainini wavo vanogara pamba pavo ava mai vaJasi. Pakauya tsikamutanda uku. Tsikamutanda asvika muraini. Vanhu voti vakaita sei natete vaye vaye. Tete vaibva vanzi neava chiendai motora hama yenyu muuye mupinde nayo umu mutsike mutsike mutanda. Inini vauya tete ndikati ah, tete inini handiite izvozvo. Ana baba variko kumba. Ivo vana venyuwo kana vachikwanisa ngavatore va, ngavasimuke vaende nemi kunana baba uko vouya vaite sei vakutsikisei kwete inini inini handizvikundewo. Naye murume. Atete ndatete wenyu ka. Eh. Uri kana ndikataura isusu chiti kana uri padhuze kana ndikabvunza dare rineri uri padhuze haungapinde vanhu vakashupika vana kunze nemutsvaka vana kumba uko chinhu chiri padhuze apa. Aiwa inini handipindire izvozvo. Handipindire. Kudzinza kwedu inini handitungamiriri ana baba. Alright. Tungamiriri ana baba variko. Alright. Saka makazovataura kuti endai munotora ana baba kumba. Eh, ndakavati mimi endai moudza vana venyu kana vachikwanisa kukupai mari kana ivo kuenda kuudza ana baba ngavaende. Inini munyaya iyi handimo. Alright, nhasi mamunobuda ndimba kuda dare riri zvakanaka. Dare rakuchiti mufambe nemurume uyu. Moti kudii? Eh, hazvina basa inini naye tinofamba nekuti haana kutanga mumwe munhu akananga inini saka ndoda kuenda inini ndoonewa kuti chokwadi ndini ndakaita zvinhu izvi here mumunda momunhu uyu. Kasi ndibobvunza nhai Murewa, ko sei mazoti inini kurwara kwamuri kuita ndini? Nhai Murewa. Imimi kuzoti mufungidze kuti uyu ndiye akudaro mumunda mumunda menyu imi makagadzira mumunda here? Ndinoda kupanzwisisa ipapo. Because ini handingangoti ndakurirwa ka. Ndingoti izvi zvaitika kwandiri. That means ndine zvandakaitawo kuti ndiite sei ndizoti izvi zvabva kunani? Kuna makagadzirawo munda menyu. Ewa munda mangu ndanga ndakapinga munda mangu. Nekuti ndakatozoona ndiri kumba zvavakaita vakomana. Saka ndiri kuti musi wacho ndakavadai. Munda mangu ndanga ndakapinga. Taura chokwadi. Nekuti ndakatoona nditori kumba kuti ndizomhanya ndichiti ndivawane vari kumunda. Ndanga ndatozoona ndiri kumba. Saka wazviona murume? Aiwa. Uyu ari kuziva chamudzimba nokuti anga ane makasangana. Aiwa, inyaya dzekunyeperana. Inyaya dzekunyeperana dziri kushanda. But uyu ari kubvuma kuti wangu munda ndandakagadzira. Padzinobuda chaipo chaipo ka. Ndipo papakufamba apa. Handiti. Ndopadzinobuda. Kasi abvuma kuti wangu munda ndandakapinga. Eh, akagadzira mheno zvakagadzirawo ikoko inini handisiri ndakadira mushonga munda make uyu munhu. Jasi anodiwa. Eh, handisiri. Because chekutanga ka vasati vafamba. Uyu anofanira ku acknowledge kuti zvakanga zvagadziswa mumunda izvi. Iye akuramba kuti handombodaidzwa. Kasabhuku kuti ndakaita sei? Jasi ari kupi mukuru wangu? Ari me muno. Jasi amuno mama. Kama wavo. Jasi chii chenyu imimi? Munin'ina wavo, muzukuru wavo. Saka Jasi navava zvavo vachiri kuwirirana nandi. 3 years dzamamuchitaura dzidzi Ava varume ava ava vana Jasi vangatadza kuwirirana nokuti pavakaenda kunopinga mumunda vanga vari vairi. Semataurirwa azviri kuitwa muno. Uyu ari kuti vakanga vari vangani? Pane nyaya irisi yamusiri kunyatsonzwisisa. Inini ka ava kana kuri kufamba inini ndinofamba nawo Isu ndinonyatsobuda ndirini kunzi ndini ndaka Ndinoti pane audio yavakataura ka ava. Chimboteererai mukuru. Ndikuti zvese izvozvo ndazvinzwa. Panonongwa munhu uroyi, mambo haagone kuona kuti uri muroyi. Tinototi fambai. Saka ikoko ndokwatichangoenda. Kasi pane vanhu vairi. Tinoda kubata imimi kai muri tuva murimo mese makanga muchiita misikanzwa tinongokubatai. Muri hondo nenyaya yavo kudhara. Vakapinga ivhu redu isusu. Ah. Saka vagara hondo nenyaya yavo yakamirirana namambo uya tichasangana. Kuti aiwa ka reda harigadzirwe mushonga wedu ndewechirungu ifertilizer. Handizvozvo here? Nokudzura sora nemanyowa. Ko izvi zvazobva kupi? Imi miongana mama ada kuedza kuti ushasha mumunda medu toda kubata nemhosva. Kasi kana pana akakurirwa apa toda tati ronerai makumbeya uyu. Ah, maita basa. Ehe. Pakadaro apo ndotenda. Kasi maiti uda jasi auye agara apa. Eh. Tokuti nyaya iyi ifambike zvakanaka. Tinokuona musi wa 20 ani? 29. Taura henyu sabhuku. Eh. Ameno manzwiro angu kuti iri kuda kufamba here kana iri kuti pakaitika nyaya iyoyo hapano here mawitness akanzwa kuti nyaya yavanhu ava vataudzana. Dzimwe dzimwe pfungwa idzo dzamukutipa dzakanakira kuya mudare. Idzo pfungwa ka dzane zvakanaka. Chanda vachafeya nokuti uyu murume uyu munhu achiramba. Because kana pakati vakatoziva nguva yacho kuti zvakaitika zvinhu izvi hapana kufamba nyaya yekungoziva. Naye mukuru. Ichitaurika hapana here mawitness enyu? Pamashoko. Eh. Aiwa izvi ndezva 2018 guys 2014 15 hapana here mawitness enyu? Hamungazive. Kwenye mimi murewa? Ah, witness yangu imhuri dzangu naye Jasi wacho. Na Jasi wacho. Eh, nekuti ava vanga vari pausabhuku vakashaya. Jasi ngauye nemhuri dzenyu dzachingadzona. Purazi murewa vakava nechinhu chavaudza kuti ara kuti kumunda kwaitwa zvakati. Eh. Kanyarare. Kanyarare. Amai Kavhundu ndosaka makagara ipapo. Ava zvakazovapa kuti vamhanye kumunda ka. Chinhu chikumba kwavo chancha report. Kuti iwe ke pane zvaita sei? Mureva kunyepe? Hanzi ichokwadi. Ah. Munhu anoburitsa nyaya yechokwadi. Munoziva kuti sei? Inzwa aiwa Mwari anoburitsa ka. Hapana chinonakidza chekuti unobata zvinhu zvako wobvuma. Fei zvekuita murume uyu. Uyu ari kubuda pachena kuti chinhu changu chanjaripota. Ndosaka ndakamhanya kuchi kumunda. Imi muri kuramba kuti pane zvamakaita. Saka isusu tangoti musangane nekuti surely ka nemagariro atinoita munomu imimi hamusi mumapurazi ka muri muresettlement. Saka hapana chinomboitika kumimi chakavanzika. Tinosvika tachiziva kupi kuno. Zvichangobuda chete. Tinokupai vanhu vanorova zveshuwa zvekuti kana makabata neinouraya anobva kuudza kuti siya chinhu chako upinde muchi eh, saka hamusatye zvenyu muchafamba kwamunobvuma mega munotaura kuti haa akomana chimbosiyai kuromba tinokupai vanhu vanodaro endai kumba tosangana musi wa 25 najasa apo 29 najasa apo mozofamba haiya tine maweeks nemi tine matare matatu kusvika takubatai ava vane mhosva yavo fanira kugadzira mombe nembudzi eh. yekupinga ivhu rabushu. Vanetsa kunaka.